nokuda kuti tanga takuenda kuma elections anga atodzinga audit committee ndokubva taenda kuma elections iwawa nesu tikarambidzwa kupinda. Pamusoro pezvo akadzinga ma senior pastors anodarika 10 anga ari mamember general assembly. Kubva ipapo aona kuti taakukwikwidza manje we didn't recognize him as a leader. Akachitanga kuvhunduka ndokutanga kutengesa ma assets echurch. Tichitaura kudai kwakatengeswa our national Bible college kuBulawayo, akatengesa our national conference center kuKwekwe. Tichitaura seizvozvi pane dzimba dzanga dzichinzi ma mission houses echurch. Pari zvino hatichina chokwadi kuti achiri free. Tiri kutofungidzira kuti naiwo akatengeswa because pane mamwe anga achitogara vanhu vakutogara kunge permanent, zvichireva kuti either vakatotengeserwa or so. Akavhara machurches, kunyanya chechi yokutanga yaakavhara ndeya baba Gwebu vanova ndivo founder wechurch iri kuLubengula. Akaivhara iyoyo, akaikiya, akavadzinga, akaisa chikoro chake. Saka pari zvino pave nechikoro chake plus natezvara vake ndo vava pastor ipapo. Zvatinoti isusu sechurch iyo inonzi nepotism, hatizvitarisiri kuti zviite. Ndichataura zvakanyanya futi nenepotism yacho kana taape kupedzisira. Saka aona kuti chechi yese iri kutsutsumwa nezvaakaita, uye akutengesa ma-assets echechi. Akachitanga kudzingirirana neni sokuti ndini ndanga ndiri pamberi pevanhu vese vakaburitswa, vakadzingwa nevakasiya vega, vese vakasiya nokuda kwokuita kwaleaderhood. Ndokubva vava kumashure kwangu. Saka ndine majority of the church behind me. Now nokuda kwokuti vamwe vese ava vakadzingwa, havachina simba rokukwikwidza uye havachina simba rokucomplaina, nokuti iye kana vakangocomplaina anoti ava ndakavadzinga kare. Saka vese vechechi vanoti vanyandoro imimi hamusati madzingwa, tinokumbira kuti tikuisei kumberi pane zvese zvatiri kuita. Saka ndichidai ndiri kuita ndichirepresenta chechi yese at national level, kubva kuMarch South, Binga, Bulawayo, Midlands neMashonaland. Iye kana aine church handifungi kuti ine vanhu vanodarika 100, asi aringozviita national leader as such. Now akachitanga kupomera mhosva vanhu vese vaakadzinga vaya, kunyanya vanga vari yatinoti national leadership yeparallel group raakadzinga kubva muma-elections. Takazofomawo board yenational inofanira kutungamirira machurches ese awa anga aiswa pasaidi asisarecognized. Saka ipapo pa-leadership iyoyo ina baba Gwebu, who is the founder wechurch. Ina baba Mugwiji anova ndiye secretary. Ina baba Nokwara vanova ndiwo missions. Ina baba Katona vanova ndiri kurepresenta church kudaro. Inini ndakabuda ndichitevedzera baba Gwebu vanova ndo superintendent at the moment. Vatiri kuti he is the legitimate leader we United Pentecostal Church.
Saka nokuda kwokuti ndini ndanga ndiri mberi, uyu makandisa uyu akachitanga kundipomera mhosva dzakawanda, ndichiendeswa kukoti kupi nekupi, kuchitungwiza, kurotten row, every court ndakapinda, asi hapana yaakahwina panyaya dzese idzi. Ndanga ndichingobudirira. Aona kuti izvi zvazvisi kushanda, akachitanga zvino kutsvaga nzira yokundibvisa panapa. Ndokuchitanga akatanga achituma gang yekuchechi, yeyouth yekuchechi inowirirana naye, vachiuya vachiita musindo pano vachizama kundidzinga. Ndichidaidza mapurisa votiza. Akadaidzazve youth yeparty yeZanu. Umbowo hwacho ndofunga ndine pepa racho panapa. Akavadaidza twice kusvika ndazoentertaina vamwe vacho, ndokubva ndadaidza mapurisa ndichivaentertaina kusvika tavabata. Vanga vakatopfeka ma-t-shirts echechi, I mean eparty. Saka zvadaro zvakaramba zvese zvaakanga achitraya. Magenga akatuma vamwe vanhu vaiuya vachipretenda kunge maCIO. Ndokuzoti rimwe zuva ndokubva atuma kamwe kasikana kaipretenda kunge assistant sheriff, kakauya nekatsamba kainzi takudzingai, saka munofanira kubva pachechi ipapo nokuti makatodzingwa kudhara muchechi. Ndikati no, inini handina kudzingwa muchechi. Ndakaramba kudzingwa nokuti zvaakandidzingira zvacho zvaive zvake zvaakapurana iye. Ndiye akandodaidza vana mai mujuru kuti vaite meeting pano, vakauya vachiti vanonzi Church of Africa, nokuti anga avataurira kuti musanotaurira kuti muri political party. Kana muchida kuwana nzvimbo yekuita meeting, muinde muchiti muri church. Saka vakauya panapa vachizviti Church of Africa. Vakauya futi ndisipo ndiri kuconference kukwekwe, vakasvikoona mudzimai wangu. Vakadirectwa pano nomwana wasuperintendent anonzi Godfrey. Ndiye because aipinda pano aive mwana wangu wesangano, saka aiziva zvese zvaiitika pano, plus aishanda futi nababa vake nemumwe mukomana anonzi Mike Ncube. Ndo vakaronga trap iyo kuti vanditrepe vagowana reason yokundidzinga vachiti ndiri politician. Saka vanhu ava vauya vekwamujuru, vakauya inini ndiri kuconference, handina kuziva zvese zvaiitika. Asi mwana wasuperintendent uyu Godfrey akamirira kusvika awana maphotos aishutwa muno. Akatodriviwa nemumwe wekwamujuru anonzi Francis kumuunza kukwekwe kuconference. Yaive conference yeyouth and ndiye anga ari youth leader. Saka aifanira kunge akaparura musangano on Friday, asi haana kukwanisa kuuya. Akazouya Saturday masikati atopedza musangano wepanapa. Saka inini sapasta wake ndakamubvunza kuti ko sei wakuuya masikati? Handiti waifanira kutanga samusangano neFriday? Zvikanzi aiwa, ndakaita business rakandinetsa kuHarare, saka ndakambodhileyiwa. Izvo pakanyorwa receipt yokubhadhara kwavakaita kubhadhara musangano wavo, havana kuzotora receipt yavo. Mwana wangu akubvunza manje kuti ko mainda sei musina kutora receipt yenyu? Francis uya akati sorry, ndatova munzira, izvozvi ndiri kuenda kukwekwe, ndichauya ndozotora receipt. Nanhasi haasati adzoka. Aitodhiraivhira Godfrey kuti aende kuconference. Saka inini ndinoti vaizama kunditrepa
this is not true. Saka havana kukwanisa kundidzinga nokuti ndakaramba ndikaendesa nyaya iyi kukoti. Nanhasi iri pending. Tichibva ipapo, vaona kuti zvanetsa zvokundidzinga. Chisikana chiya chakadzoka chachambouya netsamba, ndokubva vaona kuti hazvisi kuita, ndokubva vanohaya umwe munhu anosevenza kwasherifu kuti auye azondievicta. Musi iwoyo weeviction. Achikoka mwana wangu, ndakataurira lawyer rikati no, regai vabvise mbatya, ndiri kutoenda kukoti izvozvi kunogadzira nyaya iyi. Saka mbatya dzakaburitswa dzakawanda, vakauya nezimota zimagumedhi rakavhara kwese. Inini sokuziva kwangu kana messenger of court achiuya kuzoevicta munhu, anouya nemapurisa and anouya nemota yakavhurika kwese yakanyorwa kuti messenger of court. Havauyi nemota yakavharika. Asi iye akauya nemota yakavharika, ndokutanga kubisa mbatya dzese vachiisa mumota muya. Asi pane mbatya dzavaiona dzavaida, akauya nevamwe varume about more than 30 vanoratidzika kuti ndeve kungonhonga kuti vauye kuzomubatsira basa iroro. Saka pane zvinhu zvavaitora zvavaiti vakanoisa mota yanga yakarivhesa iri apa, vachituta mbatya vachinoisa mota muya. Asi kana vakuno offloada panze, zvinhu zvavakanga vachuza kuti vanozvida havaizviburitsa mumota. Akawanikwa kuti anga akuvara minwe, anga achikoka. Saka nyaya yakatanga kuenda kukoti. Iyi yokundievicta iyi yakazodaidzirwa koti mangwana acho, wanga uri musi wa8 January. Mangwana acho ndokubva tadaidzwa kukoti, kuhigh court. Tichisvika kuya, makandisi haana kuuya kukoti. Saka judge ndokubva ati chiendai, ndakumusamona izvozvi. Kana asina kuuya mangwana, ndichamusunga. Ndokubva hamena zvavakamuita, ndokubva vamudaidza. Mangwana acho ndokubva taenda kukoti. Ndofunga ndakakuradzai pepa racho randakanobudirira kukoti. Koti iyoyo ndakanzi najaji handina mhosva. Ava vanhu vaita zvinhu zvisiri pamutemo, nokuti uyu washerifu uyu anga asina mapepa akakwana anoratidza kuti anga atumwa nekoti kuzondievicta. Zvakare yavanoti court order yaaishandisa yanga isina zita rangu. Aishandisa court order yavakahwina kubulawayo, inova yandanga ndisiri one of the respondents. Court order yakaitwa na Judge Makonesi. Plus yanga isingatauri nezveofisi yamakandisi. Koti yaitaura nezvekuti vakaitwa marespondents apa varegere kushandisa zita rekuti UPC.